Right. Tongoti maskati akanaka achiri makuseni. I have so much light coming through, so ndongoti makuseni anaya vanhu vari kunditumira tumameseji tokuti kila akatyora chirungu, kila akagwerera chirungu, kila akaita sei sei. Nda kutaurira chokwadi kuti kana muchifunga kuti that's funny, that's not funny, kila kutyora chirungu hakushamise. Chirungu hazvina zvachinotibatsira. SKV Kelvin Jasi, how are you doing? Right. Leni Mabika, how are you doing, guys? Right. How are you doing, people? Thought waona Olinda. Olinda zvakatovharana, Olinda zvakapera. Ndeipapa muri sei sandi tandinoku. Right. Tandi kuna vanhu vari kufamba vachiti kila vakauya kuBBC, kila vakatyora chirungu. Baba Dube, utini baba, utini. Ziri semdara. Faith, how are you doing? Chantel Karani, how are you doing? Right. Baba Dube, Murisei. Good. Trukuti Susu. Adriana Kosa, how are you doing? Sandra, Brian Mavindidzi, I know you're watching Dara Murisei. Right. Tafuma Oskid, yo, yapanapa ndiwo producer vavanhu vanoimba dance ramba uri ipapo saende. To discuss now, yeah. Right. Thanks, Tinashe Don Giza. Fidel Awuya. Right. Ndio producer Zakari, one of the biggest producers. Tamuka na Fidel, Murima producer dancehall. Murise Gilbert. Christina, how are you doing? Baba Dube. Yeah. Preston, how are you doing? God Davito, how are you doing? Mary Ann. Tirukuda discuss now, yeah. Killer T. Yekunzi vanonoti munaenda BBC. Abvunzwa mubvunzo. No, Killer didn't kill the English. English is nothing. Can I make it clear to my people that English does not define a person? Usazofunga kuti wewe zvaunotaura chirungu chakapinga unogona kunyora song yakaita sebvunzatinzwe. Killer anonyora bvunzatinzwe asi chirungu hakone. Hanzi Killer mudara tendeka tati we hapanapa tati wewe ndiwe mumwe wani munhu akapenga. Ndiudzewo kuti chirungu chine basa rei. Sei isusu tisingaseke varungu kana vachityora shona. But we are so good pakuseka vanhu vatema kana vachityora chirungu. Zvine basa rei ndo zvandinoda kubvunza. It doesn't make sense. It doesn't make sense. We as blacks, we must learn to appreciate one another. Chirungu is nothing. Tanya imbomira kunetsewe. Dream studio. Tandinoku. Yes, Tandi, tell them chirungu achishamise and varunga vagone shona. Kila murungu here. Ask them. Kila haasi murungu. And chirungu achiziricho chinopinda mu studio ma Fideo, chirungu achiziricho chinopinda mu studio ma what do we call him? Ma Oskid. Chirungu achina song wani yachakambotinyorera atina murungu anoimba dance. Saka I want to tell people kuti chirungu, whether chirungu or no chirungu, be it chatarwa nani, we don't care. Chirungu kumba kwenyu, iri right. Mdarafare, vaudze kuti chirungu kudzimba dzavo. English is just but nothing. I don't want to hear somebody telling me kuti Killer broke chirungu, Killer. They asina otochichkora, they akaita chekutema nede. Because chirungu, what? Chirungu for the who, chirungu for the where. I don't like that. I'm not even excited about we Zimbabweans saying chirungu. Nekuti waterera BBC musio wa 1 or 2 gigs dzako dzekuenda pa internet otanga kutaura kuti Killer akatyora chirungu. That's not fair, guys. Killer is one of the finest, one of the most noise-making Zimbabwean artists. Saka, if we don't support Mdara Simba, Mazoyo, Mauya, toda kunzwa kuti English ine basa rei. What's so important about English? Chirungu chakambotipei. Kuchitaura kunotipei. Yes, I see. It's not a measure of intelligence. Unokona kutaura chirungu but usingagona kunyora song. How many kids are good in speaking English but vanotadza kuimba? Vangani. So please, if ever you think that English is something that's of urukumashure, ndimona anonzi varukumashure, because English has got nothing to do. As long as the person who is asked wanted to know, I speak English the way white people speak my language. Exactly, Kudzi Gandawa. That's what I do.
I break English. We have been to other countries, we have been to other places. Denzel, beatboxer. Iwo ndimnozvidwa afana chirungu yaumbotaura nesu nechirungu. Voka baba Jordan. Ndiudzirawo kuti chirungu chinobatsirei. What's so important about speaking in English? Yes, we know kuti international level, but how many footballers do not speak English? Cristiano Ronaldo, does he speak English? Is he not Portuguese? Who else? Lionel Messi, does he speak English? But they have got money. They have got everything. And then somebody comes and tells me kuti kila akachikora chirungu. Ndirakuti kila atoita song yechirungu isina kana sense, so that people understand that English is just but nothing. You are supposed to speak in Shona on BBC Extra. Whatever. Chero dai vakamubvunza, it's still fine. Ndezvavo. Vakamudedza because he's one of the most outstanding artists in Zimbabwe. Haungamboende paBBC. Vari kutaura chirungu vari kuenda paBBC vangani. Saka garai pasi, sit down and be humble. Nekuti izvezvo muri kutaura zvekuti kila kudai kila kuita sei. Tanya razvo. Uya kuno. Tanya, uya kuno. Because what's so important about English? Now ya kila tisha mwana. Yes. Ronaldo anotaura chirungu kupi? Uya kuno dzoka king. Ronaldo ataure chirungu. Ronaldo kana akutochitaura izvezvi kutogarawo kutodzidzawo, but most of them are not English speakers. Avataure chirungu. Saka as for Killer T, I as the comic pastor stand with Killer T. Tiri kuti mudhara chirungu makatochisiya chiri chipenyu. Vanhu vari kutoti chipenyu. Dai machidzokera futi kuBBC koko manochipedzesa, because I don't see the reason why people would fuss about why Killer killed English. Chidzokere mudhara kuBBC monochipedzesa. It's the worst. It's Nigerians anoita African movie. Vachikora chirungu. Have you ever said anything about that? Achina kubasa rese, chirungu achina kubasa rese. So guys, this is why I came here to be live, to just say we can't be talking about Killer T, English broken, what. There's so many people who can't speak English but are successful in life, and that won't stop Killer T from making hits, because anototaura wani kuti vakafa havana chavakaona, vakasiya WhatsApp isati yakufona, colors, I mean chipazi chirungu asati akugona. So we're so excited about you, Killer T. Inini as the comic pastor stand with you. Hakuna zvekunzi chirungu dara rukuti dzokai mopedza chirungu. Thank you. Varunga vataure Shona, varunga vagone Ndebele, ndongoziya end flower na ground flower ndovaitaura English Shona. But the rest of these white guys, they never speak our language, they don't even care. So let's not judge one another on the basis of good English, the oral English. Vamwe vacho tikada kuzokuteerai futi makangofananawo neni comic pastor hamuna chirungu but mune muchingoda unyepera kuti chichichi. Saka guys, ngatitsvage mabasa, ngatitsvage mari. Dai pasina autocorrect, dai vanhu vazhinji papapa iri nhamo chaiyo. We live by autocorrect, inotiraramisa vazhinji vedu. Yes, thank you so much guys. Thank you.